Vakomana, I know it's late, guys. Vanvaripano, please. Ingwenda munokanda 10 mavotes enyu. Please. Taven tasarigwa ne 30 minutes, guys. 30 minutes. 30 minutes to close, guys. Nema phone enyu, nema airtime. Please just go and 10 votes, 10 votes, 10 votes. Guys, 10 votes, 10 votes. 30 minutes to go. Kuti show ifare, guys. 30 minutes to go. Please. 30 minutes to go, please. Nemu ya omari. Vane airtime mafoni po please ngoma nyaka gona kudarikawo kungwesa 20 mavotes no problem, guys. And chikakana chungori neka airtime phone mako please chingo SMS awo 103 to 37304 please. Please. Kana chungori neka airtime phone mako please just SMS 37304 kana chungori neka airtime tasarigwa nema minutes to go, guys. Minutes to go. Minutes to go, guys. Minutes to go. Only minutes to go, by the way. Minutes to go. Anzindabako. Thank you, my sister. Thank you, kana water. Thank you, guys. Ingwesa 10, kana 15, kana 20, guys. 10, 15, 20 mavotes ako uriko 10, 15, 20. Izo zvimuchena ndiri kufamba usiku dai, guys. Ndikuze zvaitika head. Zvakaoma zvandaitigwa neVodacom, guys. Zvandaitigwa neVodacom zvakaoma, guys. Zvakaoma. Ndaitigwa neVodacom. Naye ungandibvunza zvatate shona kuti ndiripa nguva yakaoma kudai. Ndiripa nguva yekutaura nevanhu vangu ndibvunza zvatate shuwa. Mbomira zvatate izvo. Guys, zvandaitigwa neVodacom ka zvakaoma. Chimbomanya kunovhota, guys. Vari muSouth Africa vane ma-airtime avo. Please support me. Just go and put ingomanya munovhota. Guys, mungandibvunza zvinhu zveumwe nyika ndiri pakutozvitsvakirawo zvandiri kutozvitsvakirawo. Zveumwe nyika tozvitaura kana tikovhudza chaya. Mazvavha, guys, zvemavhotsi izvi. Kwasarigwa, guys, only some minutes left, guys. Minutes left. Pafoni yako chingo chaisa, guys. Ndatoenda kunodongorera kwevamwe, guys. Kuri kuvotiwa muvote gocha chaiwo, guys. Vanhu vachikanda ma screenshots, guys. Kandaiwo ma screenshots epamuri kuvhota izvozvi, guys. Ngoisaiwo 10 mavotes, 20 mavotes, 30 mavotes, 10 mavotes. 10 mavotes, I think it's about 6 rand something. 10 mavotes, 6 rand something. Hanzi chi 37304 ndanyora kuti kudiko. Sorry. Rega ndipine nikikiri yako. Sorry, guys, nazi ndakanga sa caption. Stress. Hanzi ndakanga sa caption, guys. Iyo yakanyogwa hapo iyo. Stress unotozonyora zvisirizvo. So thank you, Grace. Thank you, lifesaver. You're always a lifesaver. You're always a lifesaver. Guys, iyo yakapinwa hapo iyo. Aiwa iyanda irapa iyi, guys. Yapenda pina iyo. Guys, stress ndiwisisei, guys. Stress dzekumhanya mhanya ndikukozvanaitigwa neVodacom zvandipa stress. Mira ndingokuudzai zvandaitigwa neVodacom. Mira ndingokuudzai ndigononyatsa mpaka ndingokuudzai zvandaitigwa neVodacom. Namba yandapina apo, guys, ndo namba yekuvhota iyo 103 to 37304. Namba yekuvhota iyo 237. Hanzi manyora wrong code. Gadzirisai bamnini kadi nawo kumusoro ko. Gadzirisai kumusoro stress zvandaitigwa neVodacom ma1. Ndaitigwa macha, guys, sabotage chaiyo. Sabotage. Ndikuti topenga mangwana sabotage. Mira ndikuze zvaitika, guys. Mira ndikuze zvaitika. Bamnini gadzirisai kumusoro uko. Gadzirisai imimi bamnini muri admin, gadzirisai kumusoro uko. Ini ndikudriver bamnini. Gadzirisai. Gadzirisai ndikudriver. Mazviwana nanyora wrong code nemo gadzirisa bamnini. Zvimwe you're an admin, you don't need to come and say here. Just go and fix. You're an admin. Go and fix. Handitika bamnini. Just go and fix. Pin ndakapina idzi namba dzakapinwa apa idzi. Idzi namba dzakapinwa. Bamnini you're an admin, just go and fix pamusoro apo. Ndakanganisa ndinetori ndata stress. Mira ndikudzei kandi ndisvika kumba. Izvo zviri kubva pagarage, guys. Ndibva pagarage. Mira ndikudzei ndisvike kumba ndikudzei zvaitika. Ndiona ndakadai. Zvakaoma. Satani chine nyanga cheko chekuvaroi variko mai mwana. Nikuyanga taya kuzoyatsa. Nikukuya kuzogara kuti godo mai mwana kuti haufangi kuvhota. Hapafangi kuvhota. Mira ndikudzei zvaitika. Zvakaoma. Mira ndisvike nyatso kukudzai. Zvakaoma, guys. Zvakaoma. Regai bamnini wagadzirise caption iyo. Regai bamnini wagadzirise caption. Next time bamnini munogadzirisa makanyarara kana gulezi vakati ndiri under duress of stress. Under duress of stress, you just go and fix it. Nice. Open the gate. Where's the key? Vota ne MTN yako, vota any network, guys. Any network, votai.
vota azvina basa kuti network ipi ne-MTN vota sha ingoenda ku-SMS koko uno-SMSa unonyora unovota 103 panhamba idzo dzirapo idzo 37304 MTN, Cell C, Telkom, what Vodacom, go and vote. Manyai guys, tasara nema minutes guys. Ndende wakagara nemi muno garage. I'm going to be with you here in the garage. Get. Right. Should I go guys? You're going inside. All right. We'll go with this. Hey, shaitika guys. Shakaoma. Mina ndikuze zvaitika. Handiti maskati ndaswera ndichisigwa airtime guys nevanhu yekuvota. Handiti vanhu vaswera, thank you very much everybody. Andisira airtime. Thank you mara kuite zvakanaka. We had managed to raise 3,700 rands of airtime. Andi muri kunzwa 3,700 of airtime. Ndomba ratanga tadi taraisa. Andi muri kunzwa. Ndikatizve aiwa tochitaimira chi tochitaimira kana kwakudai soka mavhota kunovhara tochimanya kudai hati ndine timu rinondibatsira kuvhota guys dzati chiti 9 o'clock anditika 9 o'clock ndakuti chega ndichitransfer as usual ndinositi ndikaisa airtime mufoni mangu ndinova transfera airtime anditi kana kuti umwe ndomupa 1000 umwe ndomutransfera kana 500 chingodaro vovhota vari kwavari ndakuti ndichinotransfera maairtime kudai so guys phone yako nditi insufficient funds guys ndikati aiwa pane mistake pamwe network ndazama futi network yanga chinesa paya pa live mukuziya kati network ndazama futi kechitu iri kuti insufficient funds ndikunobaya balance ikuti ndine 3,700 ndikati what the hell is going on here guys ndopa ndati kunaenda kumanya WhatsApp group ndikati ndipewa ane case center number yenikikiri ye Vodacom ndova ndaiwana ndova tafona guys we struggled to get into the calls you are going to take 15 minutes wakabata phone what they are busy what ndabata phone guys unfortunately pakupedzisira apparently phone yangu yazobatwa animaona phone yangu yabatwa after kuda 35 minutes ndango by holder phone paya dzakuma 9 kids tavatove kuma 9:30 anditika ndabata ndikati andisikunzwisisa phone yangu airtime irimo andina kushandisa airtime ine basa rayo refonga kuita ndafonga kuti transfer as usual antika phone yangu achakwansudi kutransfer kuti insufficient fund antika zvikanzibata wakadaro nakona agents ya ndabata ndakadaro waenda pa screen pake antika zvikanzi do you have another alternative number ndamupa number imwe ya anti ndati anti ya ine number yenyu zvikanzaka to dropa uku ndokufonera uku afona zvishwa kufoni ya anti ya handimaona ndabata ndichingonobata phone ya anti kudai guys network yatanga yadona network iya handimaona yadona sausi yawo yanga ichinisa network nasi yadona tatanga futi kudzokera kunofonera zvo Vodacom kuya handimaona taita futi dzimwe 30 dzatova 10 guys taita futi dzimwe 30 minutes takabata handimaona phone kuti ipinde through handimaona yazopinda futi handimaona tikati tambobata chibatsigwa neumwe phone ikadona handika zvikanzi indai kuma settings handimaona nokuti ndamuti nini andisikuza kuti nemhaka yei iri kuramba zvikanzi indai kuma settings taendeswa kuma settings kwefoni bayai pakati tabaya kwese bayai pakati memwana tabaya chaitika hapana. Thank you Theuma, rambai mchivota guys, rambai mchivota niyezokudzai, rambai mchivota guys, keep on voting guys, keep on voting. Ndashare kuti ndodi paya tapedzera apa inda kutosa time manje vanhu vaya vanovhota kuti SIS MELLY ndikati guys paita crisis pano ndikati ndise kuna supervisor handika zvikanzibatai makadaro yaita ndofunga 5 minutes kuti supervisor auye supervisor azouya handika akucheka kusystem kwake anditi zvikanzi sorry mama we cannot help you ndikati cannot help me why zvikanzi bamnini musambotaura nyuma votsa mukutombonaisa magara mando dzamasikati zvikanzi mbomira taura izvozvo because nditori nestress musataura izvozvo bamnini ndozozvishora mangwana zvikanzi ndikati why zvikanzi number yenyu iyoyi yakatransfer ma-airtime kuvanhu 80% saka ma-terms and conditions eVodacom haibvumi guys ndine 3,700 sitting in my phone right now as I'm talking to you ndarambigwa neVodacom handichakwanisi kutransfer airtime kune vanhu vaya inini phone yangu ndakakudzai guys phone yangu tindivote ndiri inini inondirambira kuvhota zvandaikuudza kuti ndikusabotejwa paya iri kundirambira kuvhota ndikati ndivote inoti error handimaona haivhoti muzati makamboperegwa dzakuma past 10 apa ari kundudza izvozvo mai mwana zvikanzi mbobvisa iyi line muise mune rimwe phone tabvisa line riya taisa mune rimwe phone
Anti maona mune phone antika strike kuvhota neipapo noti namutisaka ita kuti phone yangu ivote alright titry kusvinura iko zvino pari 2 hours titry kuvhota takagara pana pamari iyoyo animaona zvikanzi bvisa line mise mune rimwe phone tabvisa line taisa mune rimwe phone animaona tapinda mune rimwe phone hayi imbomira zvegrace ndipedze tabvisa ningikiri taisa mune rimwe phone antika taisa mune rimwe phone handiti takunovhota ipapo yaramba tikusenda mameseji kune dzimwe phone iri kudeliver kune mamwe manhamba ese phone inongoshanda zvakanaka iri kungosenda mameseji zvakanaka panhamba iyoyo iri kuvhotwa iyi phone yangu haideliver haisi mameseji inoti error handimaona zvikanzi isati yazivi isusu kwedu everything is okay that means iproblem yenhamba iyoyo yekuvhota iri kuvhotwa iyi ndamanya kuti ndibate vanhu vachona iwe havasi kudaira phone mai mwana hanzi muri paiko ndiri motikari muningiri mugaraji kufamba nikwi chaiyo ndiri mugaraji time iri kumuvaka guys ndamanya ndibate vanhu vaenda fona kudanda fona 6 times vamwe kana ari kubata phone message kuti vatarise kuside kwavo system kwavo dololo kana abata message till now hapana abata message zano do ndoita sei ndaperegwa manje guys apa vanhu ndasina ndiri pa number 6 animona tikufightra 5 ne 4 andi kana kuti 3 anditi the devil is a liar Grace line arina problem because tatosenda message kumwe akapesera vhota komati aisi problem yedu ndikati ndigadzirireiwo kuti at least ndingosenda zvikanzi mutemo haubvumi unotoramba guys as I'm talking to you right now airtime yese yamandipa iya irimo mfoni mangu irimo kwanza I can only send kwanza tinokwanisa kukuitira tonyora complaint report ndikati no andina kuwana any message yandiudza kuti I am close to 80% yekuti ndisatumire muvhare kuti ndisende message you were supposed to send me a message then ini ndo vanhu vangachisa airtime haisi yangu airtime ndeivanika kuti ienda kwairifa kuenda kumavotes ndoudza vanhu kuti vaise panhamba dzipi airtime zachivasina kuisa panhamba dzangu zvikanzi unfortunately yanga itori error yekuti ureceive message muningirire murambe muchiisa kwamakaita the last 3-4 days because manga matoricha 80% ndikati saka that error iyoyo ndoyaita kuti inini ndizviudze kuti atina because handina kureceive any message anamana zvikanzi zvatokwanisa kukubatsirai tonyora report toisa kwai kunei kuCS wameno kwavo kuvodacom so they can help you 24 to 48 hours guys vakunza 24 to 48 hours isusu zvinhu zvichivagwa kwasarigwa 1 hour something manje apa 1 hour something kuti zvivagwe ndabva ndangoti you know my sister you are not helping me thank you for your help but you are not helping me ndobva ndadropa anamona do father diaries nebva vandifonera vakati iko chii nokuti vari makamboita stress guys kuti munhu ari kufonera unopindura rafu because une stress handichazondoita sei mari ndinayo mufoni handimaona handichakwanisi kuvhota apa ndakadongorera handimaona kuti ndipinde panhamba top 4 handichagoni ndoita sei guys anzi apa pasara only 40 minutes no airtime ndatopa vanhu vari kuvhota right now and ndofunga ndozviri kuitika usingati mazimba awine ndofunga ndozvitoitika I think ndozvitoitika andiona because why up to nanasa sort of back but mafoni calls angu vamwana message amaona right ndadipaya further zvaitika baba mwari further days vafona anditika vari kuti vari pa standby basa saka vamanya kumaini anditi vari kumenda vari kufona ndapindura somehow hamenzo ndapindura so mozati kana stress unopinda vafona ndikati chi hanimwana zvikanzi izvo kwakanaka ndikati sorry ndine stress zvikanzi chi ndikati ndikutraya kumva ndavatsanangurira kuti Vodacom so handiwana zvikanzi saka ndikakuisa ndikati mukaisa airtime pafoni yangu mukutowedzera mari airtime hapana zvainokwanisa kuita hanimona zvikanzi ndiri busy handikwanisi kundivote ndipei namba hanimona yekuti ndisire munhu airtime handi ndabva ndatora namba imwe ndisikabva ndaisa airtime ya handika namba ya bva vakanda 1000 handiti ndobva vaisa 3000 2500 papin zvikanzi manyai pa ATM munotora mari mutengechi mari yacho ma airtime achona ndo pandamanya izvo ndo pandiri kubva guys ma airtime amuri kuona ma airtime ndo kwandiri kubva ma airtime ndo kwandiri kubva kuti ndotenga ma airtime handimaona hamukuona ma airtime apa pane 4 ma airtime apa pane 4 ma airtime apa ma 55555 and apa pane 2 apa andika apa pane 2 apa ndo pandiri kubva kuti ndika Maria go iri mumfoni mangu mai mwana airtime ya kwatozishanda mari jaiko ndatomanya pa garage kunotenga iri airtime ndobva ndaisira vanhu vari busy as we speak vari busy kuvhota as we speaking right now vanhu vari busy kuvhota mufunge saka guys ndo zvandasangana nazvesvi ndo zvandapindana nazvo ndiri mundichemaiwo nenasikana mai vayambuya manyoni vanga vauya pano ndatopa vanhu Grace vanhu vese vatora topa vanhu ndofana topa vanhu about 6 WhatsApp group vari busy kuningirira izvozvi kuvhota handimaona saka ndo zvandasangana nazvo asikana mufunge iri kuti field to send SIS MELLY iri kuti
pay vote in tatopa vanhu kudhara vari kuvhota bvunzai shumbresa anoziva vari kugrupu ndatopa vanhu vatovhota guys ndo zvaitika izvona kuti nguva indamhanya kana andiona nchitenga airtime pagaraji nchitenga airtime yese yeka ati ndofunga angotedza ndibvunza ati airtime yese amotenga keshi yakadai ndei moidi ndangosha handina kumboda kupindura handimona guys number ya high school voter number yangu inini haivhotereki kune dzimwe number I've reported this kudhara vakazama vakati vanoti iproblem yekuhameno yekuvodacom kuside kwavo ndikatosenda mamessage kwamuri inenge ichitopinda hanimona saka guys vanhu vari kuvhota right now handika let's just hope kuti 40 minutes vanhu vanopedza handimona because ndazotenga akawanda handizopa ma1000 ndofunga ndapa 1000 e1 2 ndapa ma1000 mamwe vese ndapa ma500 saka vari kushandisa iwayo hanimona saka ndangoti simbi yanyoni vaya vatataura pano asi vauya hanimona kati nezita rajesu I cast you fire in the name of Jesus, fire muroi, fire in the name of Jesus. Guys, votai guys, tasara ne 40 minutes or 30 minutes, please go and vote. Keep on voting. Your vote counts, guys. Chelo win 5 rand, just go and put those 3 votes. Just go and put those 3 votes, guys. Chelo win 5 rand, just go and put those 3 votes. Go and put those 3 votes, guys. And I'm gonna vote, guys. Manya even airtime phone, but me say, please just go and vote. Hans, I just voted. Yakatoti, thank you for voting. It's closing. Yes, Tendai, thank you. Yako ya it. Vote kangani Tendai. How many times did you vote mningo? Vote kangani. Vote kangani. You can vote even ka 10. Kana ka 10 unogona to manyoka to nosama 103 103 103. Pasem number yo 103 103 103. Guys, I don't know what chigwine guys. All the effort and all this askana for what? When is ndakatopfeka chibijama ndeta kumuka kujamba mai mwana kumanya pa garage up. Has to vote. Thank you Gilta, thank you voter guys. Tasara nema minutes guys. We are left with some minutes to go kuti vafare. Tasara nema minutes guys kuti vafare. Amen. Tasara nema minutes Satan wachonaka last minute pupa vasunga mai mwana. Apa ndamanyambono dongorera kune vamwe makombetita zanguka. Tiona pandanchiva kugaraji kana nchangovha kudongorera handiti mumwe angari pa number 3 nhasi angatoti guys muri vanhu vangu imimi itai mchikanda mascreenshots aita kumwaya mwe pa post yanga kanda mai mwana ivanhu vari kuvhota aita kumwaya mai mwana mascreenshots aita kumwaya ndikati mai we a competition manje ndikutono yawo nevanhu vangu. Thanks for that isn't imi zvakaoma. Thank you Tariro Mgaris, thank you. I casted more than 600 votes because ndaingoshingirira kwana everyone but ndazoperera hangu. Thank you Grace, you never know. You never know. Thank you Felicitas Mishia, thank you my sister. Thank you. Vote guys. Ndatenga imwe time. Thank you Thelma. Votai by fire by force hands I vote. Thank you Constance Sharara. Thank you. Constance long time. Thank you guys. Thank you Susan Rice. Thank you guys. Thank you team. Thank you team D. Thank you. Haiwa, thank you guys. Mavotsi wayo tukutomada ma 1 1 2 2 iwayo 3 3 4 4 5 5 10 iwayo 15 20 tukutomada. Animona. Zvanga zvatodhakwa mai mwana Precious, zvanga zvatodhakwa kudhakwa chaiko. Izvo zvinisara nemukudai. Airtime irimo mfoni momo guys. Kwa inokwanisa kuzo kushaitiwa complain kozoti ndati chirega ko zvakangofanana zvina basa chisiya zvo zviri kubva gwana complain ndi Hanzi anovhota anotaurwa muzanzi musa 16 Hanzi yaita yangu yaita. Thank you Francisca, keep on voting. The president vota 6 times hapana chiri kushowa kana responde kuti vote. Inofanwa kushowa ma message Lindi. Inofanwa kushowa ma message Lindi. Enda pa ma SMS ako anditi number yari kuvotera ndiyo 37304 anditi message yako ndiyo 103. Andwana message yako ndiyo 103. Kuita attack mozo anonze attack last minute memwana benonze attack last minute. Saka nda kutongokaunda kuti mavotsi enyu waye mashoma wayaka anopusha guys. Anopusha mavotsi enyu mashoma waye anopusha guys. Anopusha. Mangwana zvinenge zvapera Grace, don't worry. Today Penia apasina zve airtime yatoenda kuneona kuvhota kugroup apasina zve airtime. Tatosara nema minutes tatongomirira kuti vapedze kuvhota before 12. Tatongomirira kuti vapedze kuvhota before 12. Guys, tatongomirira kuti vapedze kuvhota before 12 so that at least this hard work yo paite or something. Hanimona kwete kuti ingove hard work for zero for dololo vai mwana.
Kwai SIS MELLY nechipenyu chotarisa ndati ndokudai zvekutodaro. Shuwa here. Thank you Linda. Undidedze muchato wako kana wakuenda kuzoita MC muchato wako kokoko. Munomuka yava kuita airtime yo. Aizve. Zvinogona kutodaro, zvinogona kudaro mangwana ka ansoita 3040. SMS 103 to 37304. Aiwa inofanwa kuresponda. Inofanwa kuresponda. Inofanwa kukupa message. Thank you for voting. We are closing at 12 chichichinas. Any network. Send a message to 103 to 37304. 37304. Any network. Inofanwa kukupa ma messages. Naironika. Ungandifunza wona ndipa crisis yo ndodo chema izvo. Ndodo chema yo ndifunza zvakwini. Kutochema izvozvi umbonda zvakwira hawo kwini hawo vari mudlamunandi wawo kumbondifunza izvozvo shuwa pomira imboda zvemavhutsa angu handikuino yakuzotsvaka mari yavo kuno kuSA. Please guys, vote for me. 16 mukuya kujosi here. 16 mukuya kunei kujosi mzo 16. Yes, only SA mainunu yangu yaita message. Thank you Jane. Pama Jane ndinopama futi. Go and pama kana one zvi airtime ndinopama futi. Urambo chungoka namba 103 wayo. Apa kunze SA namba ndopo wakandivharira panze. Dei vakangoti kunze denda kachigwina udhara. Dei vakangoti all over denda kachigwina. Fair zvisina doubt. Pakuti SA yapa ndopo wakandivhota. Vakabva vati look out for mbuya. Hanimona tikabva tavharigwa. Isi vamwe kune manamba mamwe asingatogoni kuvhota zvachose. Asi dzamwe dzirongopinda flawlessly, easily. And man, only SA guys. Only SA. And 30 minutes. Do we still have 30 minutes? Cannot it's now less than 30 minutes. Tichine 30 minutes. We still have less than 30 minutes. It's now less than 30 minutes. Amen. And you see. Hande guys. Ngati forte. Hande guys. Ndichongo gara nemba skatikovuza chaya. Ndodi. Ngati forte guys. Ngati forte. Hanzi yes. Okay. Saka 30 minutes to who? Zvakuita. Good Lindy, good. Isa jima 103. Is 1013. Half 11. Now kwasara 30 minutes. Hande guys. Ngati chofei guys. Ngati chofei. Muna titori 200 something up. Munu ne muna akaza mavhotsa ke 10 1000 kama mavhotsa. Engatori 1000 mavhotsa. Chingeta tochovha ntima. Anzi vakuti vharira kuti tivhote. Shumbure chirega vari kutogona kuvhota vavhote. Iwe hauvhoti wene ndati vhoti. Anzi kwini vasvika right. Zvakwinda soguma kwa update kuti haraini guys. Chokwadi chakanaka. We can do this Francisca. We can do this serious. Zvakwinda guma kwa update kuti hara nchaziviwo kuti what is what you are chazivi. Kuti vakangocha vharigwa imumu yamu immigration kana kuti vatogwa ina nchazivi papapa. Kwa ndine mari yemunhu iwe ndikwa kuivhotesa. Imari Grace mari tozomukafa paleta. Imari Grace mari yake munhu. Imari yake Grace timbo ishandise tozomukafa. Imari timbo ivhotesa tozokafa paleta. How much is it? Caroline kunyengera kwa ivhota iwe. Ani yakatsikwa musoro nemudzi wemari. Ani yakatsa mugwahuro nemudzi wekeshi. Anwana. So guys, amen. 1500. Sure. Yakawanda. Uyapasara 30 minutes. Haiperi. Augona haungaifutika pera. Haungaifutika pera. Chirega. Ingofota 200 chete. Fota 200. Tuzongomza ti hamudi yakaende pi 200. Tomukafa paleta. Anmona. Anzi tata nambovira auya. Aiwa tata auya. Shumbresi zvimwe tingataura kuuya ngaripo aripo pa airport. Kana pane zvazoitika leta kuuya anga auya. It's a fact. Kuuya auya kana pane zvazoitika handina kuzonzwa ma-update. Probably atorwa ariko somewhere. Zvinogona kuti wati abuda aripo pa somewhere. Remember. Animona.
pamwe anogona dara atobuda atotorwa nevanhu security wise atovekwa anenge. Remember kuti majeni yakareba, jeni dzakareba idzi. Saka kana atorwa akabuda akaenda kuhotera yanenge, this will be a secret hotel. And just to protect him. Aniswa ku secret hotel. Then muchazongomuona muswesho. Animona. So anofanirwa kunge auya guys. Anofanirwa kunge abatorwa auya. Anofanirwa kunge auya ndochokwadi. But jeni dzedziya unotombozorora yakafanana makamboita jeni dzobva kuZimbabwe nebhasi anditi kuya kuno. Unombopedza kana 2 days wakavata. Asi wanga wakavata mubhazi asi unokasva umbotomboita 2 days wakavata. Saka I think munhu atozorora kwao now. Muchamuona. You see. Muchamuona. You see it tomorrow. You see it tomorrow. Muchamuona. Muchamuona. Nyirirai kuedza. Muchamugona muona mangwana. Mukasamuona mangwana panenge pane something. Aiwa Francisca, security yakangona unoziva tate zvinhu zvake zvaanotaura zvazvo ari panikirika. Zvinoita impact kune vamwe vanhu. Handiona just kungomuprotector. Handika vanotofanira kutomisa pasecret hotel zvechokwadi. Oti panogara pafanira kutozikamwa nevanhu. Anokuvadzwa. Handiona anogona kukuvara. Saka zvitorira ikana kuri kuti apinda vanofanira kutomisa kure uko. Kwanenge kunongozikamwa nevanhu vake vapromoters kuti ari pakati. Animaona. Saka vanofanira kuti zvinotove right. Vanhu va understand kuti entertainment dzinouya nepakasiyana. Inenge itori entertainment. Animaona. Saka vanhu vamazozvi understand vanobva kutozvibatirira kuti musi wanongouya chete totomukawadha. Saka security ndikwanisa kuti apinda guys atoenda kunorara. I'm thinking kuti Delicious is now in SA. Now 18th. Thank you, Lindy. Thank you, Lindy Mumvuri. Thank you, my subscriber. Thank you, my sister. Thank you, Lindy. I've voted 18 times. Chingoti kwaru. Uvote kusvika pa 30. Chingoti kwaru. Tisvike pa 30. Ngosvika pa 30 votes. Unongoisa pa one number yanokuchingonyera 103. Inenge chingoenda 103. Ichitongoenda message anoduruka. Anogona kunonoka kudeliver mamwe message asachizouya pa later. Anogona kudeliver pa message but kunonoka kuya but achizodeliver pa later. Animona. Saka ingora muchingokanda mavhotsi. Rambai muchivhota. Rambai muchingovhota guys. Rambai muchingovhota. Rambai muchivhota guys. Rambai muchivhota. Hemi ma screenshot vanhu vanenge vavhota haiti here kukanda pa live. Hazvidi. Imboona kuti mavhota sei. Kwai vanhu vanodaisira ma-airtime ndoda ma-screenshot. Remember tabs man. Yes, piwa ma-screenshot. Grace aisira vanhu mari. Thank you Grace. Queen variko zvavo samwe varimo samwe vakatozvivatira izvozvo pamwe atori mujakuziso tichingonesana nekuvhunzana kuti Queen muchingonesana ivatori zvavo mujakuziso. Thank you Thelma. What you have done izvo watoita izvozvo watogonesa. It will make a difference. Watogonesa. Wazama unotombozama wagona zvekuti. Magona zvekuti nomadlamini magona zvekuti. Magona anzi nguva ichiripo. Okay. But ichiripo nguva kwasara masi kuma 15 minutes. Thank you Jane Mangoma. Thank you. Handei. Tochigwina guys. Handei. Tukuchigwina guys. Tukorara tirimo. Tukorara tirimo. Tiripota tirimo. 23 minutes left. Dzichipo. Kungokanda mazi 103 dzichipo. Ndise. Dziripo. 23 minutes dzichipo guys. Dzichipo 23 minutes. So itoto kuvhota vanhu vanotoedza kutovhota kana dzimwe 500 mavhotsi. 23 minutes dzichiripo.
23 minutes iripo. Atozongomudza kuti takashandisa kuvhota. Hanstipewo link. Robin, hakuna link uyuvhoti ne-SMS. Unovhota ne-SMS. Unoisa SMS 103 ma SMS 103 to number iyo yakapinwapo 37304. Momo Monica, thank you. Quite toka takanda mamwe 10. Thank you, Mr. Dongo. Thank you, Munya. I trust you, Munya. Thank you, Munya. Hansi takanda mamwe 10. Thank you, Munya. Thank you. Hazvina link achiera. Hazvina link. Munota zvokutovhota ari ma SMS. Hakuna link ma SMS. Dumebi wa vice versa. Dumebi wa vice versa. It's 103 pa 37304. Vanoita dumebi dzimani ngikida kwe unokanganisa vanhu zvandandatoitawo paya. Ndikandidelete comment yako. Unokanganisa vanhu. It's 103 to 37304. 22 times ndokanda screenshot pano seko vasiri kugona isa 5 rand ATM rambe nichingovhota. Naye hako shuwa ngavakuisire ma 5 rand ATM rambe uchingovhota. Ndizvo chaiko. Haiwa, I trust you guys. I trust you. Tingwango tichingodedzwa star redu pachadedzwa mastar vamwe ma South Africans ai. Star redu wangu ariripo tichingodedzwa. Kwai nasi chimbudzi ancho stick mabutton pa 103. Ramba uchingobaya pachistick pachimbudzi papo. Pachimbudzi station ipapo ramba uchingobaya ipapo. Kwenda shayani pera kare. Hazvina basa Franzi dondiwari kana wapera si wakambovhutawo. Wakaita pako mfano wangu, wakaita pako. Pako wakaitawo. Ndaitika mota iwe pa diaries itogwene mumwe mudhiary. Ndaitofaita kuti mota ngaitogwene one of my diaries. But ndane doubt nekuda kwe munhu wandakaona anonzi Lompo, anzimaya Lompolo. Hameno, mukadzi ari kukondesta uko kwari pa top 1 wacho. Zvandakaona ndakabva ndangoti kutimbo rake kunofanirwa kune munhu wanachatora mota. Because kana munhu yeka akagona akaisigwa mari nekambani. Amen. Saka vanhu vakapiwa obvious kuti vamuvhotere vakapandika. Ndofunga vanenge vane the most votes ndo vanotora motikari. Ndaida chezoti motikari inzi yainda pa diaries ne one of the diaries kamota ikako. Tinde kunokapemberera kachinzi katogwa nomwe mudhiary. But amen zvinogona kumira kuskeni happen. Mira kuskeni happen. Amen. Neo ma iPhone abacho vari kupa munhu anovhota strike. Vanofanira kupa vanhu vari kuvhota strike ma iPhone. Vanofanira kupa vanhu vari kuvhota namba iri kuvhota strike ma iPhone. Vanofanira kuwana ma iPhone. Because vanhu vamira scan. But chimota ndaichitoshuvira maimwe. Kungoti takagara tisina kunyatsoita game plan redura kana zvakanaka guys. Mose zvataifungwa kuita. Taifanira kuapproacha makambani. Pakataka kubuda competition ikai. Taifanira kuapproacha tiri kuvhotera ngikiri prize. Pune mota inokwanisa kupiwa one of you guys kana ma iPhone kana chi. Handowana. Takaikanganisa game plan. Pakatanga game. Zvakaitika mukati kandiita approacha makambani chechewo anoziva game vakadira mari paifanira kudigwa bag. Thank you Prestige jo usaorohwa. Shuwa mnyaradzi dongo mafo achifumfotira yantodiwa paifanira kudigwa bag. Taenda kune approacha kambani yoya yoti kana kuti 30,000 paru yobva yapaka. Mavhutsa taizvesa ayaya handimaona tangade takatorova negap kudhara takatotanga nekurova negap kusumudza chaiko. Takakangasa game redu guys takafunga kuti demo yekuti tikuita ferre unoona kandiva kangwara vanga vano approach vanhu munovagara novhota rozviziva ka vanga vano approach makambani avo kudhara akapindira ndozvataifanira kuti tiite but meno guys tongozvisa kuna Mwari. Thank you Robin. Serious netakarova game iroro takatogona serious. Kani takatogona takatotanga nekuvhurira gap zvokutodaro. Anoona tozongodai zvedu kudidi vaizotevera masureka tatove kumberi akuchabatiki. Zvino hatina kuziva game racho kuti toritamba sei but takuziva hanzi adding 20 more. Chikurumidzai Mr. Dongo time kurumidzai mutoti 103 kurumidzai Mr. Dongo kurumidzai because the time is not on our side.
Time is not on our side. Time is not on our side. Toita mchikurumidza Mr. Dongo, because time yaikutisiya. Time irikutisiya. Hanzi ndikungira shandisa cinnamon makuse. Inoshandei cinnamon titoishandisa. Inoshandei. Thank you for voting. Voting closes 12 midnight, 30 November. Don't need to make sure you vote as many times as possible. Yes, this is Vicky. That's the message. That's the message. Do message here. Do message. Rambachi voter. Fiki anone jumushi ita vesara ndano voter. Ndano voter. Anza shinoita. Amen o Gladys. Amen. Amen o to songona utitapinde rekano tadi. Tungu gamchira shabuda msarudzo. Tongona ndosaka ma South Africans achitora maloto ma powerbomb achi because vanhu vaya ma risk takers havatyi isu tinotya kuita party mai mwana ne 10 rand mai mwana 10 rand je kuno 10 rand anmona tinotya asi ma South Africans ndosaka vachizombonzo mwaita like atora Maria meno mwaya wina ita mari because avazvitli zvinizvi avazvitli. Hands moved to my husband's phone. Shandisa phone ya bam nungozoti ndaivhotera SIS-MELLY mangwana kana vada kukuya added 50 votes ana. Thank you Noma. Ooh. Hai warikanditende maropafadzo kwauri Noma. Maropafadzo kwauri. More blessing Dongo. Maropafadzo kwamuri mainini. Maropafadzo. Ya, uili ndo arikunyatsa kuziva zvakanaka izvo. Vakuni varidza kuvhota izvo. Maropafadzo kwamuri asikana. Lindiwe, thank you Mvuri. Thank you guys. I hope utakwana. I hope utakwana. I hope utapinda. Ipa panchitodropa ndombonodongorera kwevamwe kuti haufa vangu vachita sei. Thank you Cynthia Msekiwa. Ndichingodonha ndotomboenda kutop 5 yanhasiya kunoona kuti zviri kufamba sei. After ndapedza kudongorera chichazoitika. Ndaida kunoona zvizvaitika. Handotoenda kudongorera kuona kuti vazosara vakaita sei. Nda kutoona. Done 35 more. Thank you, Mr. Dongo. I really appreciate you. I appreciate my brother. I appreciate. Pane Melody ndikuona message kumsoroko send a request ndikuadd. Mona Lisa Samriwo. Thank you 10 more. Thank you Mona Lisa Samriwo. Thank you my sisters. Thank you. One day ndikaita mari guys ka. Ndoda kurangarira imose. One day ndikabata loto kana ti powerbomb ndompa nechiti kumusha nwese ande kumba ndino ku tangitsvagira zvokuita hanzi pa top 5 muri papi tanga tiri pa number 6 sisi mafi tiri pa number 6 tinoda topinda pa top 5 ipapo tatiri pa number 6 nasi tatiri pa number 6 Mwari vanongotedza kundipa vo big chero muwando. Ngavandipe big muwando vanoti ndoichire vana veZimbabwe. Ndafota ndikufana my daughter akagraduate tomorrow. Oh, congratulations Cynthia Msekiwa. Congratulations. Nchidane kumabiko kana maguta mabiko asikana. Tiuye kuma graduation tizopemberera vana vedu. We were sitting at top 6 is my Venus. Saka toda kutoti tiwane ukubvisa pa 6 up pa 5 up. Tipinde isusu animon ndozvatiri kuda izvozvo. Ama South Africans vanacho vanovhota simavi vanhu vacho vanovhota. Vanhu vacho can vote. Vanacho can vote. To vote wefane. Time tichine time kudzi. Do we still have time? Senda ku WhatsApp tuone. Senda kudzi. Tiwa petuoni 20 more done. Thank you Mr. Dongo. Thank you Mr. Dongo. Tesana ni minutes magani guys. How many minutes left? Makanaka. Unaisa pa SMS yako 103 to unisa no SMS a message not to 103 pa number 037304 dzakapinwa idzo. 15 minutes we can do it. 13 we can do it. 13 minutes left. Hey. Yeah, nita kuchoma ndi freedom. Nita kuchoma mwana. Ha nita kuchoma. Hey.
Ngweta kwa ya menu regaiti woni 30 minutes asara isi. Pakaipa 30 minutes. Ish. Regaiti woni. Because chero zvakaoma. Amen. Ama South Africans anovhota vedu venda tenda. Handiudziwi next time ndikangoema vhoti chete ndingangonominate wandinobabhita because ndakuziva game ravo. Game ndachibata chigame chacho ndachimaster. Anzi vhoti nacho chimwe chakurwadza. Lindiweramba uchingovhota chigumwe. This time vhota 1000 kudai. Kuta kutamba na uchingobaya uchingoenda. Mamessage achingoenda mamwe apindi papanozopinda warivara. Kutongodaro tichienda. 50 votes now. Thank you Lindiwe. Thank you Wagwisa. Hanze endai kufoni yenyu kuapo. Manje ndoenda sei ndo foni yacho ndikushandisa live yoyi. Alright guys, regai Ndine ndinoona tikuri kufamba sei anditi ndichazongokudzai guys pamunamato tikovudzika chai munhu wese ngatinamatei. Tinamatire even mumarodhu mu guys. Mweya wema accidents nemi muri kukwira muchienda kumabasa. Mweya wema accidents, mweya yakaipa iri kutenderera, mweya yatinodena pano pa social media pada payana nikwinye. Vana manyoni ava vatinge tichitaura nambuya havatofari vanenge vachiona guys. Ngatinamatei kuti zvinhu zvavo zvavanenge vachibata vachizama kuda kuti ita zvishayiwe basa. Hanzi mundipewo airtime. Alright, kana angondisira ndokupa Grace because vana kutomira zvakaipa vanhu. Handitika tikovudzika chai guys, regai Ndine kuva ndikuindinde manje phone ndo 1. And I love you so much guys. I so much truly appreciate you guys. Thank you. Love you guys.